Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Tiri kuona pane tsamba iri kubuda iri kutenderera zvisingaite ma streets social media. Tsamba iri kunzi yakabva ku the Ministry of Defense, asi zvakanyorwa mutsamba iyoyo vakabuda vachikorokotedza vaMnangagwa nebhavhadhe ravo nefunction whatever zvavaita kumasvingo paya vachikorokotedza kuti happy 82 vaMnangagwa. Asi chinhu chiri kuzoitika ndekuti tsamba yanyorwa kwekupedzisira kwacho pakazonzi may his soul rest in eternal peace. Ndo nyaya iri kunetsa pano, ndo nyaya iri ku chemwa neveruzhinjiwo. Vamwe vari kuti aiwa ko apa zvakafamba sei, era here, imistake here, chii chakanyatsoitika panyorwa after panyorwa zvinhu zvese izvozvo. Ndo nyaya iri kutenderera mastreets iko zvinezvi, ndo nyaya iri kunetsa kuti zvaufa chii chakaitika. Vanhu ava vane something chavanoziva here about nyaya idzodzo, because tiri kuona kuti iko zvinezvi pane zvizhinji zvinenge zvichiitika mumabato avo. Now vamwewo vari kubudawo vari kutaura kuti I'm linking the template used to the presidential helicopter crash. Anyway, the ministry owes us an explanation. This cannot just an error. Unaona nyaya iri kuitika helicopter crash yakadonha ichisumuka ichida kunotakura vaMnangagwa. Saka pari kunzi pamwe anzi nini mumwe watoti ndakuzvifananidza, ndikuzvibatanidza, kuzvilinkisa. Pamwe zvichida vanogona kugara nechavanoziva because haingangoite error ka. Ndo zvimwe zviri kutaurikawo panapa. Asiwo muri yeZimbabwe munongozvizivawo kuti vanhu zvikutaura zvipere vanenge vachingotaura zvese zvanenge vachingofungira kuti zvinokwanisa kunge zvichishanda. Vamwe vari kuti aiwa maprofits matiregerera hamunawo here something kana zviprofita zvinokwanisa kunozadzikisa kunolinkisa zvinhu zviri kutaurika mumastreets izvi, so that tobva taziva kuti tinenge tapedyo nekusunungurana. Ndo imwe nyaya zvekare iri kutaurwa pano nevanhu zvizhinji zviri kutaurwa hazvipere zvinotaurwa nemaZimbabweans. Saka ndangoti darike nepanapa ndichizivisana nemi kuti wo ndo zvakabuda zviri kutaurika panapa mubepa irori pachitaurirana kuti zvoni may his soul rest in peace. Handizozivewo zvangu kuti munoionawo sei nyaya iyi. Tell me what you think. Munoionawo sei? Vamwe vari kuti hanzi tiri kulinkisa nyaya iyoyo nehelicopter crash yakaitika kuti saka pamwe saka hanzi vanofanira kungoti explainira kuti how far apa because haingangoite mistake. Munoionawo sei nyaya?